Atonembwa. Iwe imbwa yayo inotaura here yakuita sei? Aitaura si andisi kuda kuiona imbwa yayo panapa. Andikamboiti mutemo kuti ndichengeta imbwa 2 panapa. Iyo problem yako ndikuti unofikisana nini zvise nda. Alright, nyama yembwa unodya here weekend yapfuura. Ndakadya. Nyama yetsura unodya here? Ndakadya. Ore nyama yenguru unodya here? Ndakadya. Imbwa yayo ndiyo yakabata nyama yenguru yauri kuramba ipapo. Saka yakutadzirei? Hapana zvainditadzira, nyange yakabata chii kana yakabata kasongo yakabata chii andina basa nazvo. Inini chandikuda chete ndekuti ibve panapa. Andingambochengeta imbwa 2 panapa. Iwe imbwa yayo yakutadzirei? Hey, nyama inonaka nguruve iyi. Asi imbwa yayo ndiyakabata nhasi ndatenga imbwa yako kundoidzosera. Ora ndikaidzosera imbwa yayo ndaimboita zvokukumbira. Ndosobata senyama yayo itaura inonaka. Inini handingambochengete mutemo wangu handichengete imbwa 2. Ndati ndatenga imbwa 1 mani ndatodza kuti ndedze andina kutenga imbwa 2 ndatenga imbwa 1. Matenga imbwa 1 asi inini handina mutemo wekuchengeta imbwa 2. Chete 1 ngaiende. Urumbonyadzoti imbwa iwe ndiri kutokunyarara urikuenderera kai uri kurudumuka sembe urumboti iwe imwe imbwa yechitu ndiri kuza ndatenga imbwa 1 imbwa yechitu yakutaura ndeipi iwe? Inini ndati imbwa iyi ngaiende ngaingobuda iwe. Ndoda kuziva kuti imbwa yechitu yatenga ndeipi imbwa yatenga yechitu ndeipi? Ngaiende imbwa inini ndatenga imbwa 1 namba imbwa imwe yechitu yakutaura ndeipi ndoenda kuda kuziva. Iya matenga ingaiende yoendere imbwa 2. Andingamboite mutemo wekuchengeta imbwa 2 papa panapa. Alright. Imwe imbwa yakutaura yauri kuona pakati pedu apa ndiani? Inini yoti imbwa iri panze apo imwe imbwa ndiani? Inini handisi imbwa. Meno kana mune zvinhu zvamuri kufunga kana mune zvamuri kufunga ratodhirama renyu. Alright. Ndopepa moto varume imbwa makutanga kuti andichengete imbwa 2 inowa kutondiona sembwa. Munhu anoita kuti unuke nyama aita sei? Imbwa ngaibude iende. Saka imbwa yayo kuti imbwa haisi kuzobva pano. Iwe nembwa abayo ngabude. Fuck you. Aungambondudzo kuti wochengeta imbwa 2 imwe imbwa yauri kuona ndiani? Unondijaira sereki. Vakadzi mukasarohwa munoenderera. Inini ndati kufunga kwenyu kwakwenyu inini handamboti muri imbwa. Saka imbwa 2 dzose kuchengeta panapa ndiani?